kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe apo tinotendera nenyika yeZimbabwe. Nhasi uno tiri kusvika kukaroi. Vatiri kutaura navo pari zvino havasi n'anga uyezve hatingati svikiro zvakare, asi kuti vanonzi iMhepo. Hamene kana muchimboziva nezveMhepo kuti chinonzi Mhepo chii. Ivo vanoti aiwa handibatsire veruzhinji, asi ndaona vane nyaya yakakosha kuti tinge tichimboiteerera tese tiri pamwe chete. Ndinoda kuti mundiudze pamakoments kuti munofungei nezvavari kutaura. Zvine musoro here? Hazvina musoro here? Ipolitics here? Hadzisi politics here? Inini ndada kuti ndizvisiye zvese kwamuri kuti mutipe dudziro. Zvinzwirei mega timbosvika pakaroi. Musakanganwe zvakare mhuri yeZimbabwe kuti munge muchisubscribe to Drumas Media so that we take you to another level. Tinoramba tichikupai mitakunanzva yezviri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Regai tisvike pakaroi. Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe muchirongwa icho tinotendera nenyika ino yeZimbabwe tichienda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndofunga kana muchitondera masvondo maviri matatu apfuura makandoona ndiri kurushinga kuMount Darwin, mukagozona zvakare tiri kunyazura kwaRusape kune vanhu vapera nenhunzi, vari kudyiwa nenhunzi. Vedwe zvimwe zvinoitika munyika zvinoshamisa. Zvakare ndinozaimo makare muHarare kune nhau yematatya, mamiliyoni ematatya. Zvinoreveiko izvi? Nyika yakuenda kumagumo here? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tiri kukaroi, Mashonaland West Province ndizvo. Tiri kuMash West, Mashonaland West Province. Ndina vakuru vari pano. Vakuru ava ndinoda kuti vakuzivise kuti ivo ndivo ani, vanoita zvechivanhu. Toda kunzwisisa kuti zvakanyatsomira sei. Musakanganwe zvakare mhuri yeZimbabwe to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level. Makadi baba. Tripo makadiwo. Veruzhinji vangade kuziva kuti imimi ndimani uyezve munoita nezvei. Inini ndinonzi Neva Gasho Changara. Sekuru wedu mukuru azara Changara anonzi Chirimudombo. Ana Chirimudombo ndo mhuri dzaMutota, ndo madirect descendants aMutota. Mutota anoyo ndiye akabva paZimbabwe achizoenda kunogara kuDande kumakome maTusadona. Ndo unozivikana navanhu vese kuti Mutota ndekwaari, asi Mutota aenda kunogara ikoko akanochinja mutupo nenyaya yekuti paive nenyaya dzaivepo. Ndobva azviti ndaanzosamanyanga. Ndichakutaurirai kuti sei akazozviti anzosamanyanga Mutota, asi ari murozvi nenondi murozvi vaira moyo. Takabva paZimbabwe ndipakabva madzitateguru edu uye Mutota vachitiza maputukezi vakanga vachida kuba ndarama migodhi yavo yakanga iri kuZimbabwe. Migodhi iyi zvakare inofungidzirwa kuti ndo yaicherwa nana King Solomon yakanga iri paZimbabwe. Saka vabva paZimbabwe vatiza vakasiya vaita chivanhu chavakaita, vakapinga migodhi yavo ndobva vadzika kuenda kunogara kuDande. Saka inini ndazvarwawo kwaGasho, ndiri chizukuru chaMutota. Ndaingoteerwawo neMhepo kubva ndiri mwana mudiki ndine 5 years. Handingati ndaiteerwa neMhepo dzakaita semudzimu, but paingove neMhepo inoti kana iripo, kana pamba pakasvika varoi inotobata kuti pano pasvika varoi. Saka zvakanga zvisiri fanika mhepo dziya dzemudzimu yatinoona. Saka ndakafamba makore akawanda ndichikura
ndingati ndichiita standard 1 ndakanga ndichifunda ndiri kuchiweshe pachikoro chinonzi chekwashutu, vanokuzivawo ikoko kwashutu. Saka ndiri mudiki kudaro ndakanga ndakagara kumusha kwakanga kwakaroorwa amainini vangu, sezvo vabereki vangu ini vakafa ndiri mwana mudiki, handina kumbovaona vese. Saka ndaingochengetwawo naana amai naana baba mudiki nemadzisekuru, ndivakakura vachitichengeta. Saka pane chiitiko chikuru kwazvo chakaitika muna 1963 ndiri kunzvimbo yechiweshe ndichifunda pachikoro chinonzi chashutu, ndichigara musha unonzi wakatena ukwana kamhuka. Saka zvakaitika ndezvokuti ndaifudziswa mombe, ndaivhurira mombe makuseni ndozoenda kuchikoro, ndozoya ndovhura mombe ndabva kuchikoro kuma 12 o'clock. Saka ndakadzoka kumba ndikaona mombe dzabuda mudanga, ndokutaurira mbuya vandaigara navo, akati ndamutsvaga mombe. Ndaakutsvaga mombe ndakadzishaya, ndobva ndaneta, ndaakuda kuti ndinwewo mvura, ndokuenda pane dziva rakanga richierera mvura, sezvo makore iwayo mvura yainaya, kuine mvura dzataiti dzetsatsa dziya, nzizi dzaigara dzichinaya, manga mine hove dzakanaka dzinonzi mumbu dziya dzichena dziya idzi. Ndobva ndanwa mvura, ndakaita zvokusunatira zviya zvokurara nedumbu ndichinwa mvura, ndaandapiswa dziri kuma 3 o'clock dzekumasikati. Saka ndanwa mvura, ndobva ndazofunga zano rokuti mira ndimbodira mvura musoro. Ndadira mvura musoro ndokuchinwa mvura kekupedzisira, ndakangobatwa nechimwe chinhu chakandibata muromo pazasi, ndobva chandidhonzera mvura ndokundirwisa ndiri pasi pemvura, asi ndanga ndisingachioni kuti chii. Saka chakandirwisa ndingati kwechidimbu chingapfuure 1 hour ndiri pasi pemvura. Saka pakazongoyerekana pasvika mumwe muchembera akanga akachembera, mukadzi akanga akachembera, zvisati zvambonekwa nemunhu wese. Mukadzi anga aine nyora panapa, asi akapfeka ndarira dzinonzi homo dziya dziya, but dziri dzegold. Saka mudzimai uyu akangosvika kuti matorerei mwana uyu, vaaitaura navanhu ndakuvaona, asi iye ndewandikaona. Ndobva ndangoregerwa, ndobva ndaenda pamusoro pemvura, asi ndichibata mbatya dzangu ndakaona dzakaoma. Saka ndokuchimhanya ndichiti ndakuenda kumusha. Saka ndangoti mhanyei chinango chingaita about 200 meters. Pamberi pakaita chipuka chinonzi chidragon, changa chiri chebrown chichipenya, chakareba kuenda mudenga, tingati zvakaita matura eGMB zviya zviya, kureba kuenda mudenga. Kureba kwacho kudai changa chakareba more than a kilometer. Saka chaifamba chichienda tingati kumbuchi kunorth ne kunorth, chaienda kunorth chichibva nechekusouth. Saka chipuka ichi chairova moto, ndichitoonawo ndega ini kuti moto uyu uri kuratidza kuti uri kutoenda kure, zvokuti kure kwekure kwokuti haungazivi kuti uri kuenda, but wairatidza kuti uri kuenda kilometers and kilometers, kana kuti uchirova uri panapa tiri muno mukaroi waita seuri kurova kana unosvika kunana Tanzania uko, moto wachairova. Ndichiona nemaziso handisi kutaura zvinhu zvokurota. Saka ndobva ndafunga kuti zvinondoita sei, icho chaifamba zvishoma zvishoma. Ndobva ndaenda nekumuswe kwacho, kwandikaona kuti ndikwaive kumuswe, ndokutenderera icho chichifamba zvacho. Saka pandanga ndakuseri kwacho ndakukwanisa kuona musha. Saka ndangoti mhanye mhanye, ndopandikacheuka kumashure kuti ndione kuti chipuka chaya chaenda here. Ndobva ndaona hapana chinhu, ndopanga paine mombe dzandaitsvaga pachena chena ipapo, ndopaive nemombe dzandaitsvaga. Ndokutora mombe dzangu ndikuenda nadzo. Ndoda kuti ndikutaurire rungano rwomudzimai uyu kuti chii chakazoitika. Muna 1997 ndakanga ndiri kansela muno mukaroi. Ndobva ndafunga kuti no, ndoda kubatsira vanhu vemuno muHurungwe, ndoda kuve MP. Shure kwokunge kwafa MP wataive naye ainzi Muchikambizi. Saka ndobva ndakwikwidzawo
ndichikwikwidza maprimary elections eZANU-PF takanga tiri vanhu 17. Saka zvakandishamisa kwasara mazuva 3 kuti maprimary elections aakuitwa. Ndobva ndanyorerwa tsamba nevainzi vaMombeshora, Sweden Mombeshora, ndayanga ari chairman weprovince, vachiti ini handisi kubvumirwa kumira, but zvikonzero handina kupiwa. Hazvina kundigutsa. Ndobva ndaenda kuHarare kuheadquarters kunational kuti ndinonzwa kuti ko ndanga ndamisirwei vamwe vese ndiri mwana womusangano, sezvo ndanga ndiri mwana womusangano akasimba nguva idzodzo. Handina kupiwa zvikonzero zvakazoita kuti ndiende kumakotsi ndichinosungisa ZANU-PF. Saka ndaenda kumakotsi ndakanoona malawyers vainzi vanakadandara naChinhengo, ndobva vanotaurawo naDibhobhoni vachiti nyaya yacho yakanga yakaoma because yaive nyaya yekusungisa musangano weZANU-PF. Saka zvakazoitika ndezvokuti vakapiwa advice kuti kana muchisungisa musangano weZANU-PF munotosungisa kubva pana first secretary wemusangano aive vaMugabe panguva iyoyo. Ndobva tavasungisawo tichisungisa vaMombeshora navamahachi vakanga vari vecommissariat. Saka nyaya iyi yanetsa. Kugara kwangu kwanga kusina kumira zvakanakawo nemhuri dzemusangano vasingade kuti ndichinzi ndiwe munhu wokutanga atanga kusungisa president. Saka panguva iyoyo ndiri pamba pangu panapa ndakunetswa nevanhu vakanga vachindinetsa vemusangano. Kwakauya hope ndichimutswa nemudzimai akachembera. Ndobva nditi ko iwewe uri kudirei kuita zvematongerwo enyika izvi? Iwe uri muridzi woumambo unogadza madzimambo. Saka panguva iyoyo mudzimai uyawe akasiya fodya yebute yakanga yakaiswa kuseri kwedhoo uku ndairota but zvichiita sezviri kuitika. Ndobva handiti mwana iwe chienda kudande unoona anonzi chidya mauyu. Saka hapana zvavanokuita. Ndamuka ndakanyorawo zita rakanga richinzi chidya mauyu. Takazonotsvaga nzvimbo iyi kwaive nachidya mauyu kudande, tikamuona chidya mauyu achitaurawo kuti kwete, haubvumirwe kuita zvawanga uchiita zvematongerwo enyika nekuda kwokuti ndiwe unogadza umambo. Pane mhepo iri kuuya yavaionawo chidya mauyu mhondoro, asi aiona mhepo yaaiti mhepo inokurira mhepo dzese. Saka chidya mauyu akazoteera kunuku achibva kudande ndokuya ndokubika doro. Saka pabikwa doro pakashedzwawo masvikiro akanga akawanda. Mhepo yakada kuti itaure asi yakabva yagumbuka nezvakanga zvaitika mukati menyika ino. Nguva iyoyo pakanga paine nzou mbiri dzakanga dzaonekwa dzichifamba dziri muguta raHarare kudziva resekwa. Ndobva dzaurayiwa. Nzou idzi dzakaurayiwa shure kwokunge vamahachi vakanga vari Minister of Home Affairs naBhodagezi akanga ari Minister of Youth neCulture vawirirana kuti nzou ngadziurayiwe nyama igopiwa vanhu vemudziva resekwa. Saka nyaya iyi yakazobuda panhoroondo iyoyo yedoro rakanga raitwa vachitaurirwa kuti nzou dzaisafanira kuurayiwa nokuda kwokuti dzanga dzauya sechiratidzo chokuti pane chihombe chiri kuuya. Saka vachitiwo nzou idzodzo dzaifanira kuzoripwa, asi kana dzisina kuripwa muchaona kuti varume vaviri vakauraya nzou idzi vachatsakatika mwedzi mumwe chete. But tichizogarawo makore angati 2 akatevera, zvechokwadi takaona varume vakauraya nzou vachitsakatikawo. Hatingati ndizvo zvakaita kuti vatsakatika, asi zvakafamba sokudaro nokuda kwokuti vakafa mwedzi mumwe chete, mumwe achifa mwedzi uchitanga, mumwe achifa mwedzi uchipera.
netsaona yemotokari. Saka ndati ndaona mukadzi uyu kechipiri achinditaura kuti ndiende ndonoona chidyama uyu. Kuzoti muna 2013 ndokuchirotswa nemukadzi uyu, ndichirota achisvika zvakare achiti mwana iwe chisumuka uende kumasvingo, toda kunokuratidza mugodhi ine ndarama yakabata nyika ino. Ndobva taenda kumasvingo, takabva tapiwa zita remugodhi tikanouona uriko kumasvingo mugodhi iwoyo. Tatanga kushanda pamugodhi iwoyo ndine murume anonzi Ezra wekumasvingo. Ndiye akanga ari mupurazi rine mugodhi watakanga tichishanda uyu. Ndokubva achimutswa pakati pousiku nenguva dza12 o'clock ndokuchinzi tora pepa rako nepenzura. Nyaya yandoda kukutaurira pano inyaya isina kumbobvira yaonekwa nemadzitateguru enyu ese, kubva kuna ana Mutota kusvika kuna ivo vana ana Mwene Mutapa vakazvara Mutota. Asi nyaya iyi vaingoita yemanzwira. Saka ndoda kuti ndikutaura kuti uzive kuti zvakafamba sei. Zvisati zvaitika izvozvo usiku ihwohwo, masikati takanga taona mugomo muine mbudzi yakachembera zvisati zvamboonekwa nemunhu wese, iri chena, hombe yakadaiwo yaitofamba zvayo ichiti gwede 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 gwede. Saka zvakabva zvazobuda usiku paakutaurwa nemhepo. Handisi kuti svikiro pano ndakuti mhepo ichiti maona mbudzi yamaona iyo ndiyo mbudzi yagadziguru. Gadziguru ndiye muridzi wedungwe akabva kuguruswa kwakapondwa vanhu. Gadziguru ndiye muridzi womwedzi unonzi mwedzi wombudzi. Mbudzi yamaona iyo kubva zuva ranhasi paakuzoitwa mucherechedzo womwedzi wombudzi. Taona mbudzi iyoyo yakatetereka zvayo nemasango. Saka murume uyo atora pepa. Nyaya yakatanga kutaurirwa ndeye kumavambo, Mhepo ndeye kumavambo. Mhepo inotaura iri pandiri imhepo yemudzimai anonzi Gadziguru Mambokadzi, mudzimai wokutanga akazvarirwa kunyika yenzi Ethiopia, ndekwainzi ndekwakasikirwa vanhu ari marudzi matatu. Marudzi matatu aiti maArabhu, kuti varungu, kuti vanhu vatema. Vaitaura mutauro umwe chete. Vachitaura mutauro umwe chete vaipanana majana okutonga, vachitonga noumambo. Zvinonzi izvo musika vanhu achisika nyika haana kumboti nyika inotongwa nemapresident kana maprime minister, yaitongwa nemadzimambo. Madzimambo vaitonga parutivi pake paine ratingati svikiro kana kuti vamwe vangati maprofets anenge ari parutivi, vachibatsirana kuti vapanane kufamba kweupenyu. Saka vari muEthiopia makasikirwa vanhu. Rudzi rwakatanga kutonga rwaive rwavarungu, ndobva rwapedza, ndobva kwazotonga maArabhu, ndobva vapedza, ndobva kwazotonga munhu mutema. Ndokuchinzi namusika vanhu matongero aita munhu ndaada nokuda kwokuti ane tsitsi. Saka izvo hazvina kufamba zvakanaka nemamwe marudzi maviri aya, rudzi rwechiArabhu nerudzi rwechirungu. Ndobva vatanga kurwisa, vawirirana kuti varwise vanhu vatema vese. Ndingati ndo pakaitwa genocide yekutanga, vanhu vese vakaurayiwa. Vaurayiwa kwakatiza mukadzi mumwe chete nevana vake vaviri, mukomana nemusikana. Mukadzi uyu achitiza akateerwa, achiteerwa achifamba akananga kunyika yeSudan achibva muEthiopia. Ndopa akaona churu chakanga chakacherwa bako, ndobva apinda nevana vake. Ndokuchitaurira chisikana ndechaive chikuru, chikomana chakanga chiri kumusana, kuti chigotsvaga uswa. Ndokutora uswa ndobva vavhara pabako pavakapinda paya kuti vasaonekwa. Ndokutanga kwakaita guruswa. Hapana kana munhu mumwe chete pasi pano anoziva kuti chinonzi guruswa chii. Guruswa rinoreva guru rakavharwa nouswa
rakawandwa rakasikopinda muchembere anoende muridzi wedungwe revanhu vatema vese zuva ranhasi. Mukadzi uyu akafamba achienda kunyika yeSudan, akafamba ari muguru imomo mubako maakanga ari, akagara mazuva 3 achichema. Ndopakauya musikavanhu achimutaurira kuti chinyarara, ndobva apukutwa nemisodzi yendarama, misodzi yeutsinga, watoti utsinga igoridhe. Zvikanzi namusikavanhu nderangu, zvikanzi chakupa nyika inenge ine upfumi ihwohwo. Ndobva mudzimai uyu abuda ndokuenda muSudan. Aenda muSudan mudzimai uyu haana kuzotaurira vana vake kuti yaiva hanzvadzi nehanzvadzi nekuda kwokuti anga akuda kuti pachisikwa rudzi. Saka munhu mutema wese akazonosikwa tichibva muSudan, nyika yeSudan. Ari muSudan, akagara muSudan, ndofunga makore anofanira kusvika kana 1000. Vana vake mukomana nemusikana uyu vachiberekana. Mwana wake mukomana ndiye anonzi zinyamukuru, ndiye ane mhepo inobuda pandiri yakateera kwakauya amai. Mudzimai wake ndiye aiva hanzvadzi yake, ndobva vazvara dungwe. Mudzimai uyu gadziguru ndokuchitora musikana mukuru akanga azvarwa nemwana wake nevamwe vazukuru, akafamba nevakawanda vachiuya muKenya, vakaenda mudanganyika, ndoyainzi danganyika, vakaenda mese munana Uganda, vachidzika nokunana Congo. Nokuda kwokuti nyika yaakachemera kuti azovigirwa akanzi unonovigirwa nyika yepakati, inonzi nyika yepakati Zimbabwe, ndiyo yakanzi nyika yepakati. Saka akazouya mudzimai uyu ndokuzogara nemhuri yake muno nevazukuru vake makore akawanda. Tiri kutaura zvekare, vana Mutota, vana Mwene Mutapa, kwakanga kuchitori nevadzisekuru avo, madzitateguru avo. Saka mirai ndichikuudzai kuti rungano rwakazofamba sei kuti Mwene Mutapa achipiwa umambo. Nyika ino muchembere, nyika ino yakanga ine ushe huviri. Ushe hwakasara kumusoro waitongwa naHerosalaza, neushe hwakadzika kuno hwakazoya kuzogadzwa Mwene Mutapa nazinyamukuru mwana wagadziguru. Saka muchembere afa akavigirwa kumasvingo ikoko, samwe ikoko avigwa, akafa agara makore anoita ndofunga kuma 1600 years. Kwaane mhuri nemhuri nevazukuru nevazukuru, magenerations awanda. Saka mwana wake mukomana nemudzimai wake vakafira kuEthiopia, but vasati vafa kwakatanga kuitika mashura anonzi mashiripiti, ndochinonzi chisonekwe. Haasi mashiripiti, mashiripiti ndeeng'anga. Chisonekwe ndechokukwanisa kuvaka kana kugadzika muti uchikura wakatarisa. Vakatanga kuvaka mapiramidzi muSudan, vachivaka uri mucherechedzo weguru rakapinda muchembere. Ndokusaka vanhu vese vanobva kuSudan pazuva ranhasi, mazuva ano atiri, vakapinda mupiramidhi yega yega vanoona muine mufananidzo wemudzimai wechitema, ndiye muridzi wedungwe gadziguru. Saka mhepo yemwana komana akasara kuSudan yakazotevera kwakafira amai kuno, yatevera ndopa yakasvikonzi chigadza umambo, titange umambo hwokumavambo. Ndokugadzwa kwakaitwa Mwene Mutapa achitonga nyika dzese dzekuSouthern Africa. Mwene Mutapa ndiye akagadzwa aitonga nyika dzese. Mwene Mutapa ndiye azozvarawo vana Mutota ndemhuri yake vachitonga vari paZimbabwe. Pavakazotiza paZimbabwe, Mwene Mutapa afa kare, kwauya maPutukezi nevarungu vaiuya muno, vakanga vasingauye kuzotsvaga nzvimbo dzokurima, vakanga vachitsvaga migodhi yakanga ichicherwa naKing Solomon.
migodhi yakanga ichicherwa naKing Solomon yaive muno ndeyavaitsvaga yekumasvingo ndokusvikodzingirira. Mwene Mutapa akati Mutota akazotiza achienda kudanda achiti ndakunotsvaga munyu murungwa, kwaive kutiza. Ndobva aenda kudande, asvika kudande ndokwaakasvikochinja mutupo akuzviti hatisivaira moyo vanenge vava vechititsvaga hatisivarozvi tirana nzou samanyanga. Tanga kwakaita kuti nzou Mutota inzou, Mutota haasi nzou, Mutota murozvi agere kudande. Saka panguva ino vakaitika ndozvokudai, vaMugabe vasati vafa takatumira vana Kasukuwere kuti vaende vanovataurira kufamba kwerungano rwenyika ino, vachitotaurirwawo kuti kana vasina kuteerera vachamhanyiswa. Zvakatoitika izvozvo. Ndokuchitaurwa zvezvichinzi Mugabe akanga asingatonge nyika ino, akanga aine chiga chaakapiwa ari mudumbu maamai vake, achipiwa naana Mwene Mutapa, vachida kuti iye semwana akanga asiriwo muno asiri murozvi, nokuda kuti marozvi akanga vamborwisana kunzi achitora avhu adzorere kuve nevaro. Chaive chiga chaakanga ainacho, ndochaakatonga nacho, ndochakaita kuti parufu rwake atambirwe muna nyika dzimu. Ndokusaka vanhu vakaona paakafa nyika yakaratidza mubvuri, nyika yakaratidza kutonhora, nyika yakaratidza kunaya, nokuda kwokuti chiga chake akachiita zvakanaka chokutora avhu achidzorera kuve nevaro, zvinova zvaidiwa naana Mutota naana Mwene Mutapa. Saka panguva ino yatiri kutaura kuti ndikutaurire nhoroondo diki ndeyekuti kune vana vanotungamirira dare, vakatumwa nedare, vachitumwa nazinya mukuru kuti chienda unotora mhuri yangu. Mutota kwaakaenda kudande, vana vakasvikopinda mumapako, mapako anozvarira shumba, ndobva vaita zvavakaita, ndokutakura mhepo dzaMutota ndokunodzisiya paZimbabwe. Vadzisiya paZimbabwe, paZimbabwe munopaziva panochengetwa, asi vakakwanisa kusvika vakaita zvavakaita, chiedza vakachiona, mhepo ikauya vakadzoka. Kureva kuti panguva ino yatiri kutaura mhepo yaMutota yapaZimbabwe. Munyika muno mune zviri kuitika zvakawanda. Mukadzi anonzi Gadziguru akasiya ataurira mwana wake gore rapera, zvikanzi ndaakumbofamba ndipinde mumasango, ndipinde munyika dzese, nokuda kwokuti ndini ndinotaura namusika vanhu, ndini ndakataura namusika vanhu anotonga nemhepo ari muna nyika dzimu. Mudzimai uyu akafamba, asafamba pakangonzi chitarisai chete muone kuti nyika dzepasi pano dzese dzichaita sei. Saka kuti muone kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi chokwadi, muna 2011 nyika yeSudan inova ndonyika yokutanga yemutema yakanga yakadzvinyirirwa inotongwa nevatema muSudan, vakaipa independence yekunyepera muna 2011. Vachiipa independence yekunyepera nyika dzevarungu nedzemaarabu, nokuda kuti maarabu vakazobuda maEgyptians, maEgyptians maarabu okutanga ndomakabuda maChina, ndomakabuda maindia, ndomakabuda maindia vese vanobuda verudzi rwechiarabu. Varungu vese vakabuda mumaGreek, rudzi rwechiGreek ndomakabuda varungu vese. Saka zvakaitika muna 2011 vapa independence yekunyepera, nyika inonzi Greek yakabva yapera mari, nyika inonzi Egypt vakatanga kuita hondo, nyika dzese dzemaarabu dzakatanga kuita hondo, vachitaura vachiti kubva zuva iroro nyika dzepasi rese ikonomi yadzo ichatanga kuzunguzika nezvichaitika. Zvino hatichaziva kuti muchembere zvaakabuda achiti akutenderera, hatichaziva kuti chii. Handidi kuti nditaurire zvemuchembere, hatichaziva kuti chii, asi chatofanira kuziva ndechekuti muchembere akati ndasumuka ndaakutenderera, tichionana kuti mukuru ndiani. Nokuda kwokuti muchembere vaitaura kuti aiwa toda kuona kuti akabata pfuti naakabata chero chombo chaakabata mukuru ndiani.
saka ina handigona kutaura muchemberi asi ndokusumuka kwakataurwa nemuchemberi. Tingati mhepo iri pamuri inini inokwanisa kubatsira veruzhinji here, kana kuti kana ichibatsira inobatsira mune zvipi? Mhepo iri kuda kuti nyika dzevanhu vatema haitarise Zimbabwe chete, nenyaya yekuti mhepo inoti ndiri muridzi wedungwe, kana tichiti dungwe vana vake vese, vana vari muAfrica vada kuona muine rusununguko chavasingadei ropa, ende izvozvo zviri kutozopera. Tinganyeperana zvedu zviri kutopera, nyika dzese zvokuurayana kana ungava matongerwo enyika zviri kupera, kana vanoziva kuti mhepo haidi. Haisi mhepo ingaita basa rokuti aiwa tine mwana ari kuda kurapwa pano, kwete. Imhepo inoona nezvokufamba kwenyika nokugadzikana kwevana. Zvainoita inoti mabasa okurapa neokuita zvese waya anopiwa mhuri kuna ana mutota ikoku, vachipawo vadiki vavo vavanenge vapa mabasa iwayo. Ndokufamba kunoita ukuru hwemhepo. Havatore ivo kuti aiwa ndinda kutora vana ndichirapa pano, hapaitwe izvozvo. Kana panouyawo vachida kunzwa dare hapabhadhariswe mari, hapatombodiwa kana kunzwa kuti panobhadhariswa chinhu chinonzi mari kana kuti panodiwa chimwe chinhu, kwete. Dare remhepo rekumavambo harizoita izvozvo, but zvinoitika ndezvokuti even ndichiona munhu ndogona kuona zvaari nezvaari kufunga. Ndichingoona munhu ndotoziva zvaari kuda kuita nezvaari kufunga nezviri paari ndinenge ndichizviona. Poita imwe nyaya ndakanganwa kuti nditaure nyaya hombe yakataurwa nedare isingadiwe, inyaya yezvenjuzu. Vakati njuzu mweya wakaipa, vachitaura vachemberi. Ndokusaka ichiti inoda kubata vasikana, kana yabata hachabvumirwa kuita mwana kana kuroorwa zvakanaka. Plus njuzu inogara mvura, njuzu haizvari mwana, nokuda kwokuti panozvarwa munhu kuti muzive kuti munhu chii, ane hwema watiri kuti vana vachironda hwema mukati menyika ino. Mwana anozvarwa guvhu rake rakabatana neramai vake, zvinoita kuti guvhu ribatane neramai vake ndepanokoyewa hwema nemwana kuvabereki vake, unokoyewa uchibva kuna amai. Ndosaka muchiona nyaya dzechivanhu, kana mwana akakanganisira amai anonzi anotanda botso kana kuteerwa nengozi yakaipa, nokuda kwokuti pana amai ndo paakakweva hwema ari guvhu rake rakabatana neramai vake. Saka zvinonzi vana venyika ino vose panguva ino vanofanira kuti pamba pega pega pange paine muti weupenyu unonzi mushamba. Ndowainzi ndo muti weupenyu. Wainzi muti weupenyu sei? Mushamba. Vanoti ivo kana kuchuya madenda kana hosha dzinofamba nemhepo dzinosvika kubatwa nemushamba. Asi mushonga wavaitikana kare kwauya denda, nokuda kwokuti kana flu dzaakutaurwa naCoronavirus dzinouya dziri kumavhairasi, vanoti denda kuchivanhu kana kuti hosha. Vaiti mwana anofanira kunwa muvheneka ndounovhara kuti asabatwa nehosha dzakadaro, unonzi muvheneka, vamwe vanoti muremberembe. Ndokutaurwawo kwakaitwa nevakuru varidzi vedare. Pakaoma. Saka tingati nyika yeZimbabwe maonero enyamuri kuita, tiri kuenda mberi rati rudzokera mashure. Sekuona kwenyu ndezvipi zvinofanira kuti zvinge zvichiitwa? Nyika ino mhepo ichitaura, mhepo isingatye, yakati zvaakuenda kunopera. Maperero azvo acharwadza, asi zvinobva zvapera, zvokuti vanhu vachasara vachitozvibvunza kuti
ndozvatakanga tiri zvinofanira kuti zvipere. Chinhu chisiri kudiwa muno muZimbabwe chinofanira kuziva vakuru vese ndechekuti muno hamuchadiwa ropa, muno hamudiwe ropa, hamudiwe gazi. Nokuda kwokuti gazi ravari kufunga kuti vari kuona gazi nderakaonekwa nemuchemberi, ndiye akaona genocide. Zvese zvamunenge muchiti aiwa takazorwa hondo kana yechimurenga ichi, hapana munhu akaona gazi. Kana zvamunoti kuRwanda kwakafa vanhu nokuda kwokuti muchemberi akaona munhu wese achiurayiwa achisara ari iye nevana vake vaviri. Ndehondo iri pakati peMhepo dzevatema nevachena. Ndoda kuti muzvizive izvozvo. NdeMhepo ndokusaka nyika vari kunzi ko muchiri kutorereiko vachena kuti vave munyika muno, tichida kukuratidzai upfumi hwenyu huri pasi apa. Ndofunga kana vana Zimbabwe muchinyatsoona kuti chinhu chinonzi goridhe ndechevaridzi, rinoti rikati budei richida kupiwa vana pakamwetwa noizi ranyura, rikati budei ranyura. Vana vakakomba dare vakaenda vachiratidzwa ninga dzine goridhe risingaite zvokutsvagwa kuti vangoona kuti vazive kuti nyika ino ine upfumi hwakaita sei. Saka izvozvi vana vakakomba dare kana vakaona chinonzi munhu ari kuchera goridhe vanotoseka nenyaya yekuti vava kuzviziva kuti ririmo vatinoda mutemo. Chinoitika kuti iye zvino vana vasakwanisa kuchera zvakanaka. Munochera sei muchiti vamwe vanouya nemabhemba vachitemerana zvinhu zvakazara. Zvinhu zviye muno munyika muno zvinoda kunzi ndezvevana vese. Dai vakuru vakazviziva izvozvo. Right, chimwe chandoda kuti nditaurire mhuri yeZimbabwe vese zuva ranhasi ndechekuti mukati menyika ino hamuna mutema nemari. Kana ingava mari yakauya nechitsotsi, kana ingava mari yakauya nerudzi rupi, izerere ndokutaura kunoita dare. Nokuda kwokuti muchaona kuti vamunoti vane mari vacho kana akanzi afa kukapera makore 5 pane pasina chiripo, nokuda kuti izerere. Mari inofanira kuuya nenzira dzakanaka, ndozvinodiwa nevachemberi kuti vana vese vadye vachidini vachiguta. Nokuda kwokuti upfumi huri mukati menyika ino hamugoni kuupedza, wakawandisa. Chinoita kuti uve ushoma ndokuti unozotorwa nevashomanana pochibatwa gazi, kubata ropa. Ndozvavasiri kuda izvozvo. Saka nyika ino ichasununguka mwanangu, ichasununguka, hapasisina nguva. Asi mambotaura imimi kuti makasungisana neZANU-PF pamambotaura kumashure, haisi nawo here kuti izvo rabad blood manje hamuchade kunzwa chinonzi ZANU-PF? Handingati ndingaite bad blood nemusangano weZANU-PF. Hativenge musangano izita chete rinonzi ZANU-PF. Chinofanira kunge vanhu vachivenga unhu hwevanhu vanenge varimo, vanhu vakaipa vanovengwa. Ina ndingati vaMugabe vakafa tichitaura tose zvikuru. Hatina kumboita bad blood. Ndaiendawo kuofisi kwavo kana ndine zvandiri kudawo ndichitaura navo. Asi bedzi chakazongoitika ndechekuti vanakasukuere pavakanzwa nyaya yedare iri ende vachinzwa kuti munogona kubva kana kuti vakafunga kuti dare rechokwadi rinogona kuti bvisa pazvigaro, handichazivawo zvavakafunga. Asi nhau iyi vanoiziva nhau iyi nhau yatiri kutaura vanoiziva iyo nhau yatiri kutaura. Nhau yokuti munyika muno mane Mhepo vanhu vese vanoiziva iyo handiwazvona. Iyi nhau iyi. Right, nekuda kwokuti kunze kuya kwashata kwakunaya, ndingangoda kuti mungotaura muchidimbu pamusoro ndaona muchitiridzira rwiyo. Zvakamira sei? Muri muimbi futi here? Zvangowo zvigari. Ndinogona kana kutomuka pakati peusiku ndongobata gitara, ndine munhu akandifundisa, ndotongoimba. Ndinotoine maalbhamu angu
matanhatu, but music yangu inenge yakarerekera ku African traditions. Saka munoona music yeku African traditions, kana dai muchinzi munoenda kumatare nengoma dzinoitwa kumareserva avavanze chinhu, kana paine chakaipa vanenge vachitaura ipapo, kana paine munhu anotora mudzimai womunhu zvinotaurwa ipapo, kana zvematongerwo enyika zvisingafambe zvakanaka zvinotaurwa papi ipapo, nenyaya yekuti zvinenge zviri mudare. Saka zvinongotinetsei kuti music kune dzimwe dzenguva inenge yakutorwawo saizvozvo, asi haisi music yakashata zvayo, music inenge ichingotaurawo zvinhu zvechokwadi. Saka munonyanya kuimba nezvei? Ndinoimba izvo zvandataura zveculture, dzimbo dzedu dzechikorekore dzeculture ndedzandinoimba. Mati mimi kwenyu kumusha kumasvingo nai? Kwete, kumasvingo ndekwatakabva original, but iye zvinezvi tiri muHurungwe, but ndekwatakabva original. Muri Zimbabwe ndinofunga mazvinzwira inyaya dzinonakidza, inyaya dzinosuwisa, inyaya dzinotyisa. Kana manzwa manzwiro andaita inini, chino ndikataura munozoti kutaurisa, handida hangu kutaura zvakawanda wanda. Mazvinzwira mega kubva kwavari, kubva kwandiri Andrew Neshamba neavo vandanga ndichishanda navo zuva ranhasi. Takubva kuno kuKaroi tikananga kwakare guta reHarare. Tinovimba Ishe achatichengetedza mukufamba kwedu, uyezve tinovimba chirwere chapinda munyika checorona chichatisiyawo tiri vapenyu, kuitira kuti tigoendera mberi tichiudza ruzhinji rwenyika zviri kuitika munyika yechizvarwa, nyika yakapfuma, nyika yeZimbabwe. Hanza kuchabata nemaoko, tinotenda zvikuru, musara zvakanaka.